Hello? Hello, Prophet. What are you saying? Mushe, talk from Pasha TV. Yeah, I don't know number. Yeah, birthday. Alright, I have to notice the macro with 8 gifts. Okay, Mani Manganiko. My dear, I had to 38. Man Mangan? 38. 38. Yeah, and at Kuras. Prophet. Masho mai. 38 hours of farmers. Yes, 39 hours of farm. Masho, Masaka, my celebrations are Arikupi. Taronga as we got shaded. Kune andi ndakambona rimwe video ramaitaura zvekuti muchaitere ma-celebrations. Mari ndotichakutaura kakave kusvika paweekend chao. Izvezvi mari hapana. Dzekuita gathering hapana. Okay, saka nhasi hapatomborina kana any plan? Nhasi wanguitwa private. Kwasei private? Ichaida kutouyawo kaizvi? Ini ndimoroka kakuuya zvirikubhari. Saka nhasi keki ririko here? Zvatopera izvo. Keki ranga ritoriko haro? Rangotengerwa vanhu vari close netiyo chete chete ndovangokwanisa kuita access. Okay, so Prophet, you're live Pasha TV. Toudza vanhu kuti kudini nhasi? Hamuna here zvamuda kuudza vanhu nhasi vakateerera? Zvongori zvebirthday redu rafamba zvakanaka. Rafamba zvakanaka? Aiwa, zvese zvatoda kuudza vafambi birthday rafamba zvakanaka. We thank all vese vakamira nesu. Vaitawo magifts nevasina vese vakangotopa kuti birthday tinongova tobara vaitire zvakanaka. Okay, Prophet, saka magifts ko hamusida kushayawo nesu here? Tangoti zvikana pasa gift but tangotaura kuti magift kungotaura umbrella term. Okay, but Prophet, mungati nonzi chibirthday rafamba zvakanaka pasina pati here amana? But isusu hatitonekwa pati tine zvatinoita tikangotagadzana nevanhu vari close tinototi zvai. Matimi hamusi munhu wemapati, but mambotaura muchiti zvoni muri kumbounganidza mari yekuti muite sei muzocelebrate. Saka mune muchicelebrate how muri kuti hamusi munhu wemapati? Alright, hatine mawiri edu atinocelebrate ari too spiritual andoda vanhu vari witnessing. Okay, saka isu hatitombodiwa ikoko? Kana ito public naisina inyaya for any information transparent. Okay, Prophet, angoti nhasi tikushewo zvakanaka sezvo mapfuura kudai. Ayo hamudze Pasha kuti mota yawo ngaiuye kuno yepresent. Okay, tavataurira. Okay, Prophet. Okay, thank you. Okay.